Anzaba nomira musha papa. Waona. Yeah. This is straight. Tafamba. Kusoka basa. Hakuna chabuda. Rowas masas kamrawo. Tenderera so. Ababutsi chipera. Hapo unengole wani butsi. Ichongopera so. Pana. Zopowa. Pana. Ikarati panzapa. Basi kuti ka take. Polisi. Ndesu. Polisi uzadiri. Unaona kuti step Eso pambona so. Ukomesa gotsi munhu asoda kucheuka kuona kuti chichi. Bona nzona mwiwa akunyesa kubara. Daiso aso. Iri rona chiba. Ina cheuka chipuke ma. Straight. Inofamba ndakazuma mberi kuna chichiri kuitika ikoko kwandikenda. Because unoona unowira kwapenda. Iri kumashura ndadasa nayo. Because kumashura ni bati. Kumberi uko. Speed charger ni jiro ade chimwe chekuti famba. Abati. Gorona chi. Abara awuzotata awusuudza fenda neta. Neta. Nzora rumbozurura. Mawa. Zurura straight. Gorona Ratidza apa tumbona kuti mbona mawantu stress ikaufa nozofunga wanyaya. Ndakambotaya kuita zvese nini unoziva. Zvese? Chamwari ndataya kuita zvinhu zvakawanda nini. Zowandisa zvimwe zvacho kandozi. Ndakatomboipa ndikatomboenda kustudio kunombonotsikisa. Makada zvimwe panga mati zvese ndandagaya kuti zvese ndo zvimwe zvacho zvinozoti ubata ubvonze. Ndikanombonotsikisa ndikatomboimba kamuka somukamu. Hip-hop Samura saka muri kuramba muchienderera kwese. Mama makatotanga. Hazvina akaundisa mari. Vanangosiyana nangarano ngemunotsokoba. Saka unemari zvakende zvipi? Bozi kana mutaura kare zvese makaita. Bozi mati zvese ka. Zvese. Atombozivi kuti ndine mari ndezvipi. Muona zvedu mafirimu. Pana makapopaiso kari mwanonzi Walking Life ndiwa. Ndiko. Karbo manje. Akarbo kanotangira kumashure kwacho cheocho. Kumashure. Vanoona chimanje. Iri staira doriketa manje. Rogadzira masina akadai so animation. Skill animation. Aiwa, ndorigona mabasa pangu. Barasi easy. Vanoona kuti ndozvimwe zvinhu zvatototambisa muno. Computer iripo. Barasi izo kudaruka zvinhu. Ndozviona zvishamwari zvinhu. Izvo. Anditi masoftware chete aningatimbodiwa. Stress software. Toenda internet cafe. Tokura flash rate. Tobhadhara 5 rand 1 hour. Toisa masoftware omapedzi. Emavideos. Toshandisa. Togadzira animation yedu. Kwese kwananga tichienda manje. Ndanda kutipira. Kwese ndachienda kwega hakuna mari. Mari iri muno. Tapinda apa ndopane mari apa. Taputika nemari apa. Sama mchasego saka pesa one time tichipedza kugadzira apa ku TV one time. Pese patachingote mira wone ndikuratidze izvi hazvineti kana kawana zvitombonetsi unozoskeita nde basa kwangu samdarana mune ideas wozonoona chi masoftware anachitaura ndo anogadziriswa vanhu anowambona mafilimu emanageria kuti munhu anoita achidisappear ndio tokwanisa anogariswa munhu kuti adisappear unoona ngodisappear Somewhere that's what I ndakuita saizo from somewhere and just go man kumubhireri razvira seko razongokata ndiri ngachitira ameno tichizva ndikanditi wawozongodisappear singandisiye panapa iwo futi saka tikatotonya kuti yekudya unobva watoguta same time ngenyaya kutotaura nenzara ndiri kunzwa manje mndara ndinonzi torment ndingati mahwani une chibhakura nenzara futi one time kudirese kuchamira ndoda kudya mari undidzike pasi notenga mari hapana zvimari unoona zvangu makatuni unoziva pane imwe kuti tinenge tichitofamba mukati memwe tumabhebhi namwe mamhomuzi anenge achitongona mukati achitoti vane yacho ndiwo wacho asazori munhu akutoshaka nawo totenga rofu rekuti aende pachena anoti kutozouya vachiona ndokaona kuti ei asarasa achaenda kudabika
haisi nyaya but manje muramba chikudya chikafu nichoto raisi bhorose uchamera raisi mudumbu Patrol chechi yamanje chinotoda kudya. Then apo muri dry amana chinhu changu. Very dry. Kona neti tuzora kuti toda sepa nechingwa boys. Toro eti boys. Knopa. Yeah? Mutane munhu abva toenda. Ko wangu wangatoenda toilet here. Yeah? Ndinotesa. Zvakuda kubuda apa nzira. Disappear. Fuck. 6. Better. Hey, Johnny, Luya. Hello, Luya. Mr. Ben, what's up? Chindaika wadza. Boy, museu. Mushipika. What's mdala hawa running success. Chekutanga gaya. Thanks. Steve Narse. Urukola muone. Ndara Steve warbo. Urukola mazanga uri Cape Town. Uri Cape Town. Apeza kuona udara manje. Pane time. Okay. Bara unongopinza makosi. Otherwise, avarisi vamukusaidia kumusha. Aiwa bo. Andini wasarbo. So when was the last time that you saw him? Ndapezera kumuona udara. Kwari kudhara bacha. Kwari kudhara stirei. Unongochenda kudhara kune malevels. Yeah, so musikufambirana. Ama ndomona. Ndomona. Hama musikuonana pacheni. Makutaura yama nyika ndoda kutoenda but unongoziva kuti andozvairi baba mdara expatriate kunokwakaoma iri mdara wodi kuno baba iri crazy imi mutori nani muri kuexperience life yekumba expatriate muri kuona yakawanda baba Mandela zaasutamba Mandela zaasutombotamba kajamuka asinga but you're looking good man. You want to scare me? Aiwa, inzwa yeka mdara. Looking all fabulous. Kutadzoka na kungogeza une tauro nekuti hanzi. Kana good perfume why you lying man? Andizi. Yeah. But ndemwe munongoziva kuti kuno munokuziva kuti manje. You know the problem with blacks. We always expect more. More. If you get 100, you want 1,000. So you are earning it. Ndozitongori moda chine. Ungafanele say much. I'm sorry. Doesn't go much problem. Mdara madare. Zoita bro. Jana kuda sawa uyu ndiye ndara jambo. Jambo. Zita zeru kwa bani kwa bana. Pesa bana kuda sawa ngoga. Mimi madara tuwa ndi. Masimbe iri graphic. Urupeswa munhu akufungona rapeswa ngeishi mwene plastic ungokunzira uchi masinsini so yeah this is real baba real thanks mdara voisa madomasi ovaisati miripiri tomatati salt tomatati tomatasa mafuta anotwanira muri kuti chini chini maskiri apa homa mdara ndo maskiri ejozi mdara miripiri nesadza miripiri nesadza mzee mdara jambo ndongatowenza kuudza kuti chikuitika saka mdara mimi munombonyatsoita nezvi ichezo chezo
wangu ma up and down, but madhiri atinongoita kungotenga masimbi kutengesa zvakaita semalaptop. Okay. Nemafoni. You buy them here in South Africa, then sell them in Zimbabwe. Okay. Saka iwe zvamani. Madhiri anoita kuti vanogara. Madhiri Handiti? kozi unongeta kunyika kusaidu makati dzachiri kufamba. Handiti? Vachikumana. Ndara tikwanisewo madhiri anga. Panoda capital, but panoda madhiri andakazo zvangu ma-internet business. Inini kuinternet ndokubasa kwangu. Kuinternet. Ma-internet business akaita sekutengesa forex. Internet. Vaudzera ndokusaidu kwavo. Unoita unogona kana utanga ne 100 rand. Woisa muaccount. Ani makazvizo zvokutenga zvekuti senda. Zviri kweri kunoko but zvakazara muno muSouth Africa. Unlike kuZimbabwe. Ndizinosa mari yako. Wotenga forex yako pamusika wemari. Wakaita seWall Street. Ndine ndichitenga. Unotenga neaccount yako. Then uchimirira rate ikakwira. Wobudisa mari high rate yatengoita kuZimbabwe but yakuitwa paWall Street. Vanhu vese vangorina internet access vakwanisa kuiita. Saka apo madhiri anga kuti muite mufana wami sezvo uchidzana wakuzana mufana wami. Vatutsvage vanhu. Nokuti vanenge vachikupa mari uchinotengesa mari yako. Vachitengesa mari pamusika. Ivo vanopa isusu mari. Saka vane account here mufana wami. Account inayo nda. Saka apapa vanhu vanobatika. Ivo unongodza vanhu kutrade forex. Saka vanhu vanokupa mari ubva wanayo mari kwatiri. Tombotaisa pamusika. Muaccount yangu. Yekutanga inobva kuaccount kwandanga. Then kana ipo mari yazoclose tasi wozitora wona. Ndara azviti. Ruba zizitaura pano. Ndara vanangokudza kuti una ndarafidza panospina. Can't you see? Can't you get it? Muri kuvharwa papi? Inzwa fraud ikairuba. But inzweka ndarafidza. Madhiri machino. Account me out. Fraud. Haisi fraud. Unoza. Luba unoona chi? Ini ndagara muno. Unoziva. Ini Luba pandakapinda. Kana pakazitwa zvese zvekuti mapassport handina kutashuku nazvo because kana mumba kwacho handauzokuenda. Saka ndine makore ndiri muno. One, we are in a foreign land. If you are caught, ukasungwa, ukaenda kujeri. The way they handle nyaya yako yakasiyana nemuloka. Number two, uchipedza unobva deported. Just look at me. 10 years asandenda kumba. Maisokumba mama jabu. Ndobva ndanzi 20 years. Ndanzi 20 years. Ndinobuda ndiri kumakore mangani, maybe 46 years kana kuti 50 years. Ndabuda ipapo ndobva ndaendeswa kumba nangu. Stock brokers. Do basa running go up. It's all basa. It's a fraud. But you know what? Luba. Nyakutanga ndekuti nyaya yakaona ndabvunzwa ndendiri linked Luba ndinoona nyaya yefraud. Ona nyaya iko ndeutotika. Inzwa madira is straight. But must deal chinongonzi deal chinosungisa nomoswera. Saka wafana. Mfana mimi ndipa details ako ndinokuvhurira account izvi. Aiwa, tora ya Luba. Kana mchikwanisa mnotora. Ayo, kangwara. Aiwa, ini count me out. Mfana mimi ini unaona chipi? Ndipa bank details ako. Katoka ini unaona. Beta kutosimbira hii yataenda kuita ne computer. But iri bofu. Alright. So mfana noza education Zimbabwe. Izvi mune 20,000 yekutangisa maiti. Aiwa, ndara, nyaya munozati mari ndiri kuida ndini but munoona Luba umwangu zvakufana 3 so 1 andini mimi munobati Luba ini na Luba Luba chimwe wangu achirudi zvani mimi Luba mbana ndara ipai Luba sambana ndobvisa offer yangu ndara I mean count me out.
Ndara. Mafana kwa asante ndo zamani. Yeah, Nina come me out. Basiya. Jerry ndo izo. Nini Jerry? Maya bana Jerry ya account yangu ndio kwa show na account. Sasa ndikupe tu thanks iwe. Ndio ita chero business randiri kuda. No. Outside the phone. Njoba ipapo ndo pandokuramba. Ndo pana nyaya ise ipapo mda. Hapana. I didn't count me out. Ini unaona chi? Zanga kwa sababu nini? Anujamu. Zanga kwa sababu nini? Tawala naye. Why mimi? Huyu mfana wenu yani. Ini mfano wenyu ngani bereka. Mfano wenyu kingachi. Mfana next ndio ndakamscratch. Nina. Mama so chinja kuleta mali kuti nasipa musire pakamira sei. No na forex. You understand forex. Yeah, that's why I saw you when you get in here. But that you are playing. I make money. I need count me out. Count me out. But these are internet business. Yeah, I know that. I need money. Yes, things are tight, but this way, you don't want at the expense of others. No, that. You know what? No, that. I know what. That. By the way, mire tukakubikira bibirizi yanje. Andi, watu wani? Aina ndakato. Abo tunakufa majira pamulabika ngiri. Asaka boys. Mukura ba mahake ndinabika bibiri bana. Ndara bana Tungasoka bibirizi yake inaenda. Mukura ba majiri saenda ulo basa ngambutekera imasi. Ayo majiri ndo. Abo mukura ba mara man. Ayo wangu tunapata. Andi But when you go now, sana mchifunga. Adi boma hiyo. Hapana kufunga. Ndio sana kufunga vipi? Sana mchifunga kwa madirichi. Andi imimichi. Ona ndio ndotengelea masuit. Andi Michael. Tunaona the forex trade. Bo, sana mchifunga. Alright mdada. Alright. Mama mpeke za suit ga. Wapinda. Dara majira ngaitaura na blaza wako ka. Ndarafika. Samari nini jeri. Kuna majira akawandisa no time atokwanisa kuita nawo. Sutu ndoida mari ndoida but not this way. Mucheno. Not this way. Somewhat chibi because it means there's another option I'm going to maybe we can do something better than this. Sasa sasa kutora pa utombonzwisisa utomborinoka na rako dhiri. Dhiri riripo mdani. Ko dhiri takabuda kama streets takaita atinoita ukataona madhiri. Ko madhiri awanike mdeni. Unaona chi blaza yako ine mara nditi. Iye kana ine mari yake. You must give us the opportunity kuti tifunge zvatakuita isusu. Unochema. Kwete kuti atuzoti but wona majinonetsa ka iyo yangokutaura ka iyo inoita nenge isi pakutaura bara ishande sokudaro because mona chinoita kana yoti zvango pana nemi mari yenyu mimi ka mimi mani ngakuplanire mari yenyu munosikera munokwanisa kuti ndini munoti planira mari yenyu kuti ndikuplanire mari yenyu but unoona aisi nature yedu manje. Yeah, but there is something that you can do. You know what? He is your brother. He's your brother, right? Tinomboidelay so nyaya yake. Iwo zoenda nekuseri uchikumbira mari uchine project yadotanga. How about that? But manje chinoitika manje yoti try. No, you must not try, you must do it. But no manje. Most time blafidzane kuti chi wife here. He's a married guy, you see, it's kind of hard for me to just go and ask my brother, can you borrow me this shit, I want to use it. So, his wife, man. Yeah, I understand. Those kind of families, I understand. But still, you must try, you understand? Yeah, but I will try. Something sweet. How much is it?
It's a business. Still. And now it's like it's raining outside. There's no business. I know that. What about age, man? How life in Mzansi? How are you doing it? How are you pushing life in Mzansi? I'm telling you, I'm trying pushing hard, but man, it's not that easy to my side. Life is difficult. But you guys, you're making something, You're making something. I said it not too much. Yeah. Up to here, how you to make something. Okay. Alright, thanks. Siku Jambros. Hello. Hey, David. David. Hey, urukubya. Andre Patin. Paten. Uya panze sangane panze. Uyatende notsaka basa. Sharp. Ahora, sharp. Yeah, don't know. Vamos, amigo. Baru. Ya. Zoga fuda. Dara mkia tu. Timbo ni mafra tu. Dara. Sika nokukaka. Chaya. Bajambros yaona la uonere utingoramba tingochema sina na solution. Aonere kuti tsaka rimwe basa rinani. Tinokwanisa kuchinja zvinhu. Uona kuti vamwe munomu vari kuzviita. Saka takachinja. Toona kuwana life one. What do you know? You raunoti indora ndagone ndiripo. Apply for implement rate kuti malocal zacho hawasitomboriwana basi. Apa futi hauna permit futi. Saka unoronda sei? Ya ipapo permit pakwenda kubatana isonzwa muda try. Andoko. Ko yenu permit yakazira sei? Expire semai. Expire. Umudukirino. Iyo yetu ngokusasa yekeshi. Ndo mawani manje aripo. Andatomboshanda but things just went crazy, Tuvatangoita sei paka expire ma permits mamwe kutanga yangopiwa yeo ndo minda yangopiwa munhu wesai. Alright. Ko expire. Ko imaslamu muone iri sei? Urambo unotora maslamu kusaito. Wafunga kuti refugee status. But it's scary both but I don't like that place. Kuri risky kuside kweko. Marabasa. Mbava
unongobirwa pekurara futi unoona vanoika ucharara panze sati yabuda plai futi polisi ringe ripo richisunga futi inini nepolisi hatibanana notime ini nepolisi manje hationani saka manje iya amawanisa mwari amene kuti vanozviitira kuti vada kuti isusu titore maaslam unotigarira kwati patinotora maaslam kuti tisatatora votisunga tinotora chirudzi ini ndasaisingaende wada kuti gare mujera ndi ndasaisingaende because haunoti asi kuita here skiri akati unless wafunga kuita zvinongoita mamake zvinongoita wakawanda wangu wewo munomo paper wife paper wife hauiketi aiwa zvinongoitwa nemamageni anenge auya kunoku anenge abva kunze vaiva wotora muloka wobva waroora handiti waroora iwewe munongogara certain period umobva maenda kunochata court ubva permanent residence after permanent residence wakutokupiwa id wabona wangoshandisawo mapepa muroto but haisi style raro rakanaka ndingamutaura yanga tiri boma yanga matombotanga kutombotaura kwete paper wife I don't encourage you to do that. Yes, what I can encourage you, no, I don't you can go home and do your things, you know, damn. Because unaona chi life munomwe situkochema kuti zvinhu zvakaoma there are some people vari kunyatsoita upenyu hwavo hwakanaka zvikuvafambira kozoita vamwe vari kumba futi zvikuvafambira vamwe vachiti akumba handidzoke kwakaoma vamwe vachiti iko kwandiuye kwakaoma andinozoona but kwanga unozvaramba kunoka I encourage you kuti ungoenda kumbambana nonoita life yako iri bhoa haisusu hatichadzoka iri bhoa sinono mundu wematuwa medu let me try nimboona kuti chichi chaitika kosi kunoda mari bhazi plus akungosvikika zvinhu zvezvo zongosvika aiwa handitombota tichimboona kuti mapeace job machichichi zvingobhajetawo 100 rand bhazi harimbodhuri 400 500 unoenda kumba plus vamwe tikane 100 rands andobawa saka tinoziva saka tingoita zvokuti tichingirire tione tingaise pamberi nanditi akawanda saka zvandataura nditi wazinzwawo mfanano kutoenda kumba iwo kana uchitori nemukana bosi mutiro chidiki nounangonopinda masvika kuti watozoshamisika sokuti but chamburozo akataura zvese sanga zvinechi brain vabereki vakatimirirawo saka amen zviri kwauri orit iripo wanitambofamba tikatsvaga basa rashaika enda kutemboenda chi emnondamboonoona saka bodoka iwewe mbozorora akumbonyatsorelaxa usakangani zvandakuudza ongosara uchingoita do as I say not as I do ayo munoziva tichaita tese mapira ibude tione toita sei iripo but chambosika yanga chitaura inenge ine musoro because kutombodzokera padheni dai so zvinogona kuchinja but muno futi macho munomu ngouya nongodzokera ndisina ndinayo bozo kadazoona vanhu varoita mari vari muno mawandisa makore nakuita mari ndindakada sei kwenini asina karoiwe here zvatomboda vanamo zvinoita hazvichaita. Hello? Who's this? What's up? Miss you. Oh, let me close for you. Yeah, long time, baby. Long time. I thought I'm no longer coming here because now it's like 9 hours since I gave you a chat. You never give me a break. I want to know next second is stress. No, baby. You know, I'm kidding. I'm kidding, right? So what's up? Nothing much. I'm just good. And yourself? Oh God, you know, things are something crazy this way. I miss you. You miss me? I miss you 11 times. Tell me. You know I need money, Luca. Yeah. Girl. Yes. Tell you the truth, man. On my side, I'm dry. But my wish, girl, you know, my wish to give you back.
You're always telling me the same story, Luba. Look, babes, now you're leaving. You don't get to ask me, you see I'm leaving. Okay, wait a minute. Let's discuss about it. Okay, come here. Let's hope you've got something better to tell me. More than better than what you're expecting, you know. You know me, sir. You know me. So, I was thinking if we can do something better, maybe we can make a change. Better like? I was planning to get this issue of getting married. Don't you see it's the better and a better idea to make a change? Really? Yeah, I'm telling you. Can't discuss this with you. Okay. Now, in this mood, you can't even take off me alone. How can you take off me with the kids? Oh, you know, babes, I've been thinking if we can make this issue Home Affairs, this department Home Affairs, then we can become aware using Home Affairs. Oh, I'm sorry, Nasha, I can't. Oh, what? And pay you maybe monthly. Yeah. Luba, I'm serious, girl. is that what you take me for? No. I thought I found myself someone to love me and someone that I can love. Tuesday. Mbali. Ngena. Baba Lisa. Moshi, maswera si. Yes. Seguro. Yeah. Muradi. Maswera. Ndaswera sana. Ise weekend. Weekend ndizosho. Anditeka. Parisi vamwe. Mabasa. Mafriends enyu ametaura kaya. Vari nani vakona havo mvura inoti kuibuya yomboenda. Anditi. Mad nature. Ndokumunhu wese. Ningu kwangu graph zonga zvakatinya. Chipiso chandona nhasi. Ngarikincha kwacho mhanyisa munhu usingaita. Chego. Zvomabasa zvinoyedza izvo. Zvimwe zvacho tingaite seiko tichitambura muSouth Africa. Iyo inotambudza. Zvandakaumira. But onaika aini zvangu zvakandiwandirawo futi. Munoza munatoma wanende. Chego futi. Kujambros. Mamuze shamwari yangu kani. Uyo. Azoisawo imwe nyaya yakawisa yekuti ndikwanise kungokavhawo upenyu. Akunditi ndi musikana wangu wemwe. Akunditaura imwe nyaya yakataura. Then musikana uya nekuti chafamisa sei. Obva angoenda. Chakaitika ndechekuti Chambros anditi mwana tikutsvaga mabasa aswanika. Apa nditi kune inonzi paper wife. Tataura paper wife ndeyekuti ndonyenga musikana. Ndoita kuti aite mukadzi wangu through Home Affairs. Saka ndagara ndine bhebhi wangu munomuziva. Munomuziva kawo. Lucy. Kana Cindy. Saka manje chaitika ndechoti nanangu asandazvijaira kuti handizvizive munoona. Saka manje chaitika manje ndechoti bhebhi auya kunyatsokutsanangura munoona kunonetsa munoona. Ndamuudza nyaya yekuti ona inini bhebhi ona chinoitika ndechoti chii ndakakutora toenda kuHome Affairs woita mukadzi wangu through mapepa. Daro akuchisina bhebhi aenda atoenda izvozvo mabhebhi muno muSouth Africa ndichiita futi bhebhi ameno ndichaameno nyaya yakaoma iyi. Saka imamupindura muchiti kuti mona ndamboda kutraya kuda kunyengerera pandatoona kuti ndatokundikana bhozi munozva mabhebhi munongova zawo nechikadzi zvinonetsa musati mamboenderera mberi ndotoudza izvopano muno mujoni South Africa yika mukuona vakawanda vari kurovera muno. maNigerians ari kutoreswa mapepa nemaSouth Africans. VekuZimbabwe vari kuda kutoreswawo mapepa nemaSouth Africans.
imi motoona kuti apa nyaya yakaoma. Motoudza munhu chokwadi zvazviri kuti handidaro ina handidi. Musabvuma, musambobvuma zvakadaro. Muchele kuti ngeke nyenze lento enje. Muchele kahle straight ukuthi angithi ayenzi lento. Dlulela phambili mfethu. Lento enje angeke ngiyenza, angikhoni kwenza le ndaba enje. boss. Eish. Ameno chiti nishanda kutongofunga nechoti ndakutofana kutongoita kiro nebhebhoze inanga ani kutangisa futi kunotango zvakarimwe bhebhe haina na time yacho. Aiwa 1 mucharovera munhu. 2 kugara kwacho mato musungwa kuZimbabwe muchadzokeri. Muchakwedu kwakasununguka. Kwete kuno. KuZimbabwe muchadzokera maavhista kuZimbabwe kumushakwa makabara. Mogara muno muSouth Africa. Mozoona uzviita here. Mangoenda kumusha zvokunoshanya. Chero riri basa zvaro aiwa mwanangu ngarigara. Azviti. Wazvinzwawo Kalisa zvandataurirawo kuti wako. Mwana wangu South Africa yakaoma. Uri kuona zvokuitawo vamwe vasikana mutera. Vamwe havazvide. Vamwe vanotobva kumusha vasvizuda. Please. Ndototi please kwauri. Kana usingagoni wotodzokera kuZimbabwe. Ipapo ndapota ndikukurayirisa nokuti vamwe vanhu vanobva kumusha vachiti mabasa akazara kuSouth Africa. Asi ivo vachiuya kuzodii kuzopinda muzotera. Wese nezero rako iri mwanangu. Azviti. Ndikutotsiura ndibhudhi wako ava munhu muhombe asi ndikutomuudzawo kuti hey, that is a dangerous place to enter. Asi vanhu vari kuZimbabwe vanoti tiri kumabasa saizi dzako idzi dzichipinda paipi pazotera. Iwewo mwanangu fokasa namabhuku ako. Kana zvaramba zviri nani munogara nagogo kumusha. Zvatopera mwanangu. Uri kuzvionawo sei naidisa. Undipowo zvaunoonawo, undipowo mazano chero uri mwanawo kuti zvandikutaura izvi noti mashoko angu ayaka uchazomafunga. Zvamutaura izvo hazvina kuipa hazvo, asi ivo pamunhu wechiromo munoti vanodzokera kumusha vanosvika vachiitei. Ine kwandiri zvirinani kana Sure boss. Kungoenda kana nainzwa naye mama ndongoendawo kuZimbabwe kungwerera ndasvika ndisinawo kana yandinayo ndino mother wonayo asi easy. Kana unotengesa madomasi zvako mwanangu kuri nani asi uri kunyika kwako. Kwete zviri kuitika kuno kuona vananyaupe vari kuitei vakomana muno vari kubhema madrugs vari kuita sei. Analisa ava vachiitawo vekuzotera. Saka ndichikutsirawo ndokutsiurai vana vangu ava. But mama ndingazodarwa amada inina. Aiwa please vanangu. Kana vanangu nzwisisaiwo takabva neko vanangu kumunga kunaipwa. Nyanichera nizomkhumbula magama wami ne. Mama siya understand asisho ukuthi si-wrong. Yazi into engitshoyo ukuthini? Mina ngiyakhona ukuthi ngibuyele ekhaya mara yena uzobuyela ekhaya uyenzana umuntu oyindoda. Mina ekhaya ngiyakhona ukuyenza iplani umuntu oyindoda ngeke. Ya wena ke ngoba uyintombazana uright ke ubuyele ekhaya because hotel is a dirty place ebantwaneni abanjengawo. It's a dirty game. Ukuthi uzitshele nje ukuthi at your age uzongena hotel. You still have chance to go to school. Kana ukuthi uthwake ubasa kana zvanyanya kunetsa. But wako kana wazviona kuti vanokwanisa kuenda kumusha kana kunowaridza musika zvako zviri nani. Koma ngavasaenda kumusha ngavangosiyana nebenzi ravo. But mama zvamuri kutaura izvo zvandinoda kutaura ndikona hangu zvichishanda. Because even majambo sangangotaura nezvazvo futi but ndinoti nyaya yakazotanga sei. Because pakutanga nyaya yemona atanga achiti ada kuti aisa two options. Hanzi enda kumba. Waenda kumba kana usingakwanise kuenda kumba chiita izvozvo zvokuti aizva andifurira kazokuti bhebho baenda. Aiwa mwanangu ndakuchisuggestawo samai iwewe zvemapepa ka siyana nazvo hazvina zvazvingakubhadhara. It's either waenda kumusha
kana kuti ototsvaga basa. Mwanangu wakasimba, hazvifi zvakaita zvemapepa siyana nazvo, watozvisungirira ende hazvitombobhadhari. Kunyika kwedu uko kuZimbabwe kwakanaka chaizvo, kwete muno mutiri munhamo, wozoda mapepa emuno nomadii, unoitei nawo? Isu tangadai toda kuti ushandira kudzokera kumusha. Zvaurowonawo zvakaita muno mumba mwanangu kutoratidza kuti tikugadzirira kuti tidzokere kupi? Kumusha kwedu kuZimbabwe. But vari kuZimbabwewo kana vakazopfurirwawo vachiudzwa kuti usakafurirwa wakanaka, vachauyawo vari mazera anadisa kuzara mutera vasingazivi. Kunyanya kunadisa uko mwanangu hazvisi zvakaita. Handiti Mene wanangu matsiurira ndakuitai kuti mamanzwawo here, nekuti kuona kwakaita zvinhu muno. Ndakadai ndobva kubasa ndosvika ndichitengesawo mafamily planning. Munoti upenyu hwokuda here ihwohwo vana vangu? Aya mukuti chiiko ichochi? Kuti ndobva kubasa here vanangu ndotengesana nemapiritsi. Vanhu vanotondiitawo sebenzi izvo kuoma kweupenyu muno. Ima hamuna basa nazvo. Ndotengesawo mafuta, ndotengesawo sefi. Handikuitira kuti murarame, asi mamudi kundinzwawo. Aiwa vanangu, mashoka ndakudzai mutorewo munzwisise zvandakutaurirai. Manzwisisa ka vanangu? ndizvozvo. Haiwa kana muri vanhu munenzevewo manzwa. Nokuti vanhu kunoku kutenga mafamily planning kuti handingati ndakabva kumusha kuZimbabwe ndoyandoitawo mhuri yowanda. Saka vachiti tiitewo family planning kuti zvinhu zvidi zviendewo kumba, kwete kuti takuendawo nevana kumusha. Ndichirerekera kwauri kunyanyalisa, uzopiwa here mwana kuzotera nemunhu ausingamboziva, unomisa painai mwanangu? Aiwa kana mwanangu, baba wakaona zviti kudii pari panapa? Hazvina kunaka kana. Kuti wako mukomana zvake asi hatidi kunyeberana mwanangu. Mukomana siyewo kutangitisa kuti wazviita. But saka ndichiti mafamily planning ari pano, ko zvirwere izvi zvakati kuuya kunorwariwa panze. Mama zvamataura indazvinzwa ngeta basa. Pana chikafu maybe manga macho musati ndakungazokuendayo. Kana mai vamboya vakatenga mafamily planning ndikambotumawo ndisakatenga muriwo we10 rand mwanangu tikadya. Mama matodya kare? Vanonoka mwanangu. Rege ndinobika plus kune chimwe chafu bread chandazongotenga chandasiyo. Ndotsangira ipapo. Chero wanzwa mashoko angu mwanangu. Handiti mata basa. Sekuru inininga. Asi wawane nzara? Kubva kubasa ndobva ndangopfurira kunoboza zvandanzwa kanyi zvandiita kuti ndimanye kuno. Shame. Asi wazvinzwa sei zvataurwa namama? Mama vataura chokwadi. Mama vataura chokwadi. Wazvitora sei? Ndichaita sezvavataura. Handiti muripo, handiti ndimwana chomuchandibatsira. Handizvitendeka izvo. Hauiti zvakanaka mufana nekuti muno mujoni makaipa. Handiti ka? Sekuru. Ai, noreso ndokona. Mangwana. Amusara zvakanaka mimi. Tora kokoro ndero yenyu. Lisa, wangu wewe. Handiti mama. Munobika mwanangu mangwana kubasa. Baba. Handiti ka? Musara zvakanaka. Handiti ka? Mangwana kubasa.